Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya zvinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti uh, manga muri kufamba nesu pa kunamata kwatanga tiri kuita pamwe chete namufudzi chris tanga tichinamata zvekutsanya takavhura mazuva manomwe emwedzi uno watava mauri takavhura nekunamata zvekutsanya tichinyengeterera zvinhu nyika yedu Nguva yatava ino Satani ari kutsvaka kuda kupfekera pfekera nepaangagona napo, achida kunyonganisa zvinhu mudzinyika, achida kunyonganisa zvinhu muupenyu hwevanhu. Asi isu ndosaka tiripo, tinodzivisa zvose izvozvo. Tinoona kuti zvese izvo hazvibudiriri, hazviitiki. Tinomba makabatana nesu pakutsanya ikoko, pakunamata kwese ikoko. Haleluya. E, ndoda kuti ndibate chimwe chezvidzidzo zvatakapiwa namufudzi Chris mu uh, bhuku redu reRhapsody. Kwanzi usateerera zvinhu zvose zvose. Usateerera zvinhu zvose zvose. Zvirevo yechina ndima yemakumi maviri kusvika yemakumi maviri nembiri. Kwanzi mwanangu teerera mashoko angu, rerekera nzeve yako kune zvandinoreva. Ngazvirege kupunyuka ziso rako, zvichengete mumwoyo mako, nokuti upenyu kuna anozviwana, uye zvinorapa nyama yake yose. Haleluya! Mufudzi Kristu otitaurira kwanzi usateerera zvinhu zvose zvose, teerera kushoko raMwari. Iro shoko riya rinosimudzira mweya wako, unozosimudzirwa, upenyu hwako hunozovandudzwa. Shoko raMwari upenyu, rikoshese muupenyu hwako rinozokuchengeta uri mutano. Haleluya. Kwanzi e, usateerera mashoko asina kunaka iwayo anopesana neshoko raMwari. Usateerera mashoko anokutuka iwayo anotsvaka kuti ufunge kuti hauna kukosha. Asi vakawanda vanongofunga nezvekukoniwa kwavo saka vanoda mashoko anovarangaridza kukoniwa kwavo uku. Aleluya. Kwanzi tiri kudzidziswa panapa naMfudzi Chris kuti ti, tisateerera mashoko ose ose, titeerere shoko raMwari. Asi pane chimwe chandinoona tichiverenga mashoko iwayo, kwanzi usateerera kumashoko asina kunaka, zvikuru sei anokutuka, anotsvaka kuti ufunge kuti hauna kukosha. E, uye kwanzi vakawanda vanofarira vano vanongofunga nezvekukoniwa kwavo saka vanoda mashoko anovarangaridza kukoniwa kwavo. Unoona ndo kune vakawanda vasinganzwisisi kuti nemhakei tichi tichikurudzira vanhu tichiti vasateerera vasatorwa nenziyo dzomunyika e, nokuti nziyo dzomunyika dzinokanganisa vanhu vakawanda nziyo dzisiri dzeshoko ramwari kwanzi e, usateerera zvinhu zvinopesana neshoko ramwari uye usateerera zvinhu zvinotsvaka kuti ufunge kuti iwewe uri kukoniwa hausi ku zvinhu zvako hazvisi kufamba usateerera kumashoko akadaro mukatarira kunziyo dzomunyika dzakawanda ndo zvadzinoimba izvozvo munoona hazvinetsi ku, kunzwisisa handizi kuti sei vanhu vakawanda vachinetseka nokunzwisisa izvozvo chete dambudziko ndorokuti dzimwe nguva vanhu vanongo vanongoteerera magitare acho kurira kwengoma dzacho vonakigwa naizvozvo Vokanganwa kuti nziyo idzi hakusingori kungorira kwamagitare chete, haingori mimhanzi chete. Nzino idzi dzina mashoko, uye mashoko iwayo kazhinji ndo anosara ari musoro mako. Vanhu vashoma vandinonzwa achifamba ari ega achi achingoridza nemuromo wake magitare aanga achiteerera. Vanhu vashoma vanoita saizvozvo. Ungasatombosangana navanhu vakadaro. Ukasangana nomunhu unomwana achiimba mashoko erwiyo, anenge asingaridzi mumhanzi wacho achingofamba achiti dhuku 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 dhuku. Hapana munhu anodaro. Chamuunza, chamuita kuti afarire kambo ikako, dzimwe nguva ingoma dzacho, maridzirwo akaitwa magitare acho. Asi chinosara musoro make mashoko. Paanenge akufamba apo, anenge akuimba mashoko aya. Hee ndiri nherera, hee ndiri munhu asina wake, hee ndozvaakuimba izvozvo. Okanganwa kuti mashoko aya haasi kuwirirana neshoko raMwari. Uye dzimwe nguva mashoko okuzvimhura nokuzvirangaridza kukoniwa kwavo. Ndozvaunenge uchiimba izvozvo. Zvinhu izvi hazvitombonetsi kunzwisisa. Vaimbi vazhinji, vaimbi vatinoti vaimbi vomunyika ava, vazhinji vavo havana kutomboponeswa. Nokuti vakaponeswa vacho vanotomboidza kuimba, kuimba dzomuchechi, vanotomboidza kuimba dzebhaibheri. Vazhinji vavo havana kutoponeswa. Saka haagoni kugara pasi akanyora kambo kanowirirana nebhaibheri raasingazivi, haarizivi. Saka kuti utsvake mharidzo kumunhu asina kuponeswa, handizivi kuti unoitsvakira, unotarisira kuti uwane mharidzo pakuita sei. Hauiwani mharidzo. Haugoni kuwana dzidziso yeshoko raMwari kubva kumunhu asina kuzvarwa kechipiri. Hazvigoni. Vamwe vavo haatoendi kuchechi kwacho, haatonamati. Vamwe vacho vanotokutaurira kuti ini handinamati. Vamwe vanototaura kuti inini ndinobudwa nambuya vangu. Vanotokuudza izvozvo, havatovanzi. Saka mashoko aangataura angakusimudzira iwe somwana waMwari mashoko erudzii anobuda mubute iroro? Akamboita sei? Hareruya. Handisi kuti vanhu ava zvose zvavangataura kana zvavangaimba hazvina zvazvinoreva. Apo nepapo unogona kuwana shoko rakanaka, asi uri kutsvakireiko apo nepapo iwe uchinyatsoziva kuti muBhaibheri ndo muna mashoko auri kutsvaka? Saka uye usateerera zvozvo. Saka usaswera uchiteerera nziyo dzomunyika uchizongopedzisira wazara nziyo dzomunyika. Usateerera vanhu vanotaura zvinhu zvinopesana neshoko raMwari. Hongu, unogona kuzvinzwa asi usazvichengeta musoro mako, usazvichengeta mupfungwa dzako. Kasira wazvikuturira kure, wofambira mberi noupenyu hwako. Woenda kushoko raMwari, wonotutira shoko raMwari mumwoyo mako, wotutira shoko raMwari mumweya mako. Teerera kushoko raMwari, ndo raunofanira kukoshesa. Hareruya. Saka kwai vanhu vakadai ivava vanofarira kuudzwa nezvokukoniwa kwavo, kwai vanhu vakadai havazivi shoko raMwari. Saka vanogara vachitya. Iwe ungava muna mwana waMwari, unofanira kusiyana nevanhu vakadai. Gara uchidzidza shoko raMwari. Tsvaka kuti urizive, ndiko kuti uve wakasungunuka. Izvi ndizvo zvakataurwa naIshe Jesu. Tinoverenga mashoko avo muna Johani yesere ndima 32 inoti, Muchaziva chokwadi, chokwadi ichi ndicho chichaita kuti mugone kurarama makasungunuka. Hareruya! Shoko raMwari kwai ndiro raunofanira kuteerera. Kwai tsvaka kuziva shoko raMwari. Unoona zvinokubetsera kuti wogara tinotumira zvidzidzo zveRhapsody, woverenga Rhapsody rako. MuRhapsody imomo mune ndima dzatinoti verengai, woverenga. MuRhapsody imomo tinokurudzira zvekare kuti uverenge Bhaibheri rako uchiripedza. Saka tine zvikamu zuva rimwe nerimwe, zvikamu zvokuti uverenge upedze Bhaibheri rako, woverenga Bhaibheri rako. Wapedza kudaro, wochiteerera kunziyo dzinowirirana neshoko raMwari dzakaimbwa navanhu vakaponeswa. Saka kuti uzive, nokuti vamwe vangati handoiziva sei nziyo inowirirana neshoko raMwari, tanga wazvibvunza kuti munhu wacho wakaponeswa here, wakazvarwa kechipiri here, ari kuimba kudaro akatoponeswa here? Kana asina kuponeswa, usanyanya kutarisira kuti uchaimba zvinhu zvine uchakuimbira mharidzo. Handizvo. Anenge achitongoimbawo zvaanoziva, zvaanosangana nazvo muupenyu, zvokutambudzika, zvokunetseka, zvokugumburwa navanhu, zvokukanganiswa, zvokutsvinyirwa. Ndozvaanenge achingoimbawo izvozvo, achingoti vanhu vakashata, vanhu vano ruvengo, vanhu vane zvakati, upenyu mhindupindu, upenyu hwakaoma wakomana. Zvinonetsa zvoupenyu ndo zvaanenge achingoimba izvozvo. Iwe ndo zvaunoda kuramba uchingonzwa izvozvo, kuzoramba uchingoudzwa zuva nezuva kuti zvinonetsa zvoupenyu. Hareruya. Ndosaka upenyu hwavo huchizopedzisira huchinetsa, nokuti uri kungoteerera kuvanhu vari kuudza kuti zvoupenyu zvinonetsa. Saka enda kushoko raMwari, rerusa upenyu hwako, ingoteerera nziyo dzinoimba shoko raMwari sezvazviri, wongofamba naidzodzo. Woendazve wonotaura navanhu vanotaura shoko raMwari sezvazviri, wongomira naivavo uchitaura naivavo. Ukasangana navamwe vanotaura zvinopesana neshoko raMwari, worega kuzvichengeta musoro mako. Ngazvipinde neimwe nzeve zvichibuda neimwe, zvichipinda neimwe nzeve zvichibuda neimwe. Hareruya. Ndo upenyu hwaunofanira kurarama somuKristu. Kwai shoko raMwari ndiro chokwadi. Chokwadi chinosungunura, chinopinza vanhu murusungunuko rwevaMwari, irwo rwuya rwakagadzirirwa vanakomana vaMwari. Teerera kushoko raMwari zuva rimwe nerimwe. Dzidza Bhaibheri rako. Dzidza Rhapsody. Ridzidze nemwoyo wako wose, uchishandisa hurongwa hwekuverenga Bhaibheri huri muRhapsody umu. Zadza mwoyo wako neShoko raMwari. Ndiko kuti urarame upenyu hunokunakidza, uchibudirira pane zvose zvaunoita muupenyu. Joshua yokutanga ndima yesere inoti, Bhuku romutemo iri ngarirege zvaro kumbobva pamuromo wako. Ufungisise zviri mariri siku nesikati, kuti unyatsoita maererano nezvose zvakanyorwamo. Ndopazvichakufambira zvakanaka ugonyatsobudirirawo. Iva nyanzvi yeShoko raMwari. Swera uri mariri, ugovata uri mariri, ndiko kuti ugorarama upenyu hunofadza hwevaMwari, uchibudirira pane zvose zvaunoita, uchikura, uchikurira zvose zvaunosangana nazvo. Hareruya! Saka ndo upenyu hwaunofanira kurarama, ndo hwaunofanira kutsvaka kurarama ihwohwo, hwokugara uri mushoko raMwari. Kwai swera mushoko raMwari, ugovata uri mushoko raMwari. Hareruya! Zvose zvinopinda munzeve, tsvaka kuti manikidzira kuti shoko raMwari rive iro rinongopinda munzeve dzako. Munoona, nguva zhinji zvinhu zvatinonzwa zvinhu zvinopesana neshoko raMwari. Kuda tiri mubhazi, kuda tiri kufamba kunze uko, kuda tiri kungopfuurawo nepane zviri kuitika, mashoko ate tichingonzwa ivayayo mashoko asiri asingativaki. Kuda tiri kutaura dzimwe nguva nehama neshamwari, kuda tiri kutaura ne e, mumhuri muna vamwe vasina kuponeswa tiri kunzwa, kuda baba vako havana kuponeswa, kuda mai vako havana kuponeswa, kuda vana vako havana kuponeswa. Mashoko auri kungonzwa ipapapo mashoko ari ku asinga asingafambirani neshoko raMwari. Kuda uri kumbodzimura mabopoto, kuda mumhuri uri kuedza kuyananisa vanhu, uri kudzimura mabopoto, uri kudii, uri kuita zvese izvozvo. Saka unoswera uchingonzwa mashoko akaita saivayo. Wopinda paunopinda pari kurira izvo, kuda wapinda uri kuda kutenga chauri kutenga, pari kurira nziyo dzisingawirirani neshoko raMwari, zvichingodaro zvichingodaro. Kureva kuti shoko raMwari unofanira kutoritsvakira nguva, nokuti imwe nguva yose iyi unenge uchingosangana namashoko anopesana neshoko raMwari. Saka shoko raMwari unofanira kutoita rokutsvakira kashoma kuti uti pawafamba, ah, apa pari kubuda mharidzo yakanaka, wobvapo wopinda mukombi wowana, ah, mune mharidzo yakanaka, wobvapo wopinda pamusika apo wowana pari kuridzwa kambo kanotaura mashoko akanaka, wobvapo wosangana navanhu vachitaura, ah, vari kutaura shoko raMwari. Kashoma kuti nyika yedu handizvo zvayakaita. Nyika yedu izere nemashoko etsvina anenge anenge achingonzwikwa. Ukanovhura redhiyo, ukanovhura TV, uri kungonzwa mashoko asingawirirani neshoko raMwari. Chinobata pepanhau unongowana. Saka unofanira kuwana nguva yaunozoti wabva mazviri zvose, wouya wombogeza pfungwa dzako, wogeza pfungwa dzako Wombonzwawo nziyo kwadzo nokuti pauri kufamba apo vanhu vari kungokuridzira nziyo dzausingadi. Kana wava wega chirega zvekuridza nziyo dzisina kukunakira. Woti uko kwauri kufamba wanga uri mukombi vana hwindi vanga vachingoridza nziyo dzisingawirirani newe. Wobvapo wozouya wava wega wamumba mako wakuridzazve dzisina nomusoro wese. Zvinoreva chinhu izvozvo. Hareruya. Dzimwe nguva handitonzwisisi ndikapinda mumota yemunhu anenge ari mukristu, ndopinda mumota make ndowana ari kuridza dzimwe nziyo dzisina basa. Ta, Mumota yako yawakatenga ndo mauri kuda kuzvisvibisa pfungwa dzako nomweya wako kudaro. Wadii kuridza zvinoindirana nezvauno zvawakagamuchira zveshoko raMwari? Ndozvaunofanira kuita izvozvo. Areruya. Regai tinyengetere tichitenda Mwari pamusoro peshoko ratadzidza irori. Baba, tinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa mbiri kuzita renyu, ndokunamatai. Muri Mwari vakanaka, muri Mwari vatsvene, vakakodzera mbiri yose. Ndinokunamatai nokutendai muzita raMambo Jesu. Ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye, ndomuropafadza mwedzi uno, mwedzi wakamunakira muzita raMambo Jesu. Shoko raMwari rinowanda mukati meupenyu hwake, maropafadzo anowanda mukati meupenyu hwake, anogara ari mutano, hapana chirwere chingamubatira paari nezita raMambo Jesu. Ndodzingira kure marwadzo ese, zvirwere zvese muzita raMambo Jesu, ndichirayira kuporeswa kwenyama yake, ndichirayira kuporeswa kwomuviri wake muzita raMambo Jesu. Baba, ndinokutendai, ndinokukudzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwedzi isvondo yedu yokutanga kwomwedzi, saka senguva yose tinodya chidyo. Saka ndoda kuti titarire pandima dzedu dzatinoshandisa pakudya chidyo. Tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi neimwe chimwe chete ndima yemakumi maviri nenhatu. Nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, Torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Areruya. Saka da kuti titore chingwa ichocho tichiropafadze, tigochimedura pamwe chete, tigochidya pamwe chete. Gai tinyengetere. Baba, ndakutendai nezita raJesu. Ndinokutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Tinoropafadza chingwa ichi tichichidya iko zvino, chipupura kuti tinodya chingwa ichi senzira yokutaridza nokupupura kuti tava nhengo dzomuviri waJesu, tava rimwe ramafupa avo. Nokudaro hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane, hazvichagoni kuti tirware. Tinokutenda nokurumbidzai. Amen. Saka kuti timedure chingwa ichocho tochidya pamwe chete. Hareruya. Ndima 25 kwanzi vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Haleluya. Regai titore mukombe uyu tiuropafadze. Baba, toda kutendai nokuda kweropa raJesu ravakadeura pamuchinjikwa, rinova ndiro ropa rakasuka zvivi zvedu rikaita kuti zvigoneke kuti tizvarwe kechipiri tigova vanhu veropa raJesu. Tinomwa mukombe uyu tichipupura kuti tava vanhu veropa raJesu, tava vanhu veropa revaMwari. Vanhu veropa revaMwari havarwari, utachiona haugoni kugara muropa revaMwari. Hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tife. Tinopupura kudaro. Ndinonyengeterera mumwe anomwa mukombe iwoyo, taura kuti achagara ari mutano, hapana chirwere chingagara mumuviri make, muzita raMambo Jesu. Amen. Ngatinwei pamwe chete. Hareruya. Kuti tingotenda Mwari, tichivatenda nokuda kweropa raJesu rakadeurwa pamuchinjikwa nemuviri wavo wakamedurirwa isu. Ngatirumbidze Mwari tichivatenda. Hareruya. Maso mandilias trama shegonde. Baba, ndinokutendai. Ndinokutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu. Ropa iroro ndo rakasuka zvivi zvedu, rikaita kuti zvigoneke kuti tishandurwe rudzi. Zvino ikono takashanduka rudzi, tava vanhu verudzi rwevamwari, tava vanhu veropa revamwari, tava vamwari. Hazvichagoni kuti tirware, Hazvichagoni kuti tibate utachiona. Hazvichagoni kuti tibatwe noutachiona. Hazvichagoni kuti tife kana kukundikana kana kukurirwa. Nokutendai nokurumbidzai. Pambiri kwamuri. Takurarama upenyu huzere norugare muzita raMambo Jesu tinokunamatai. Haleluya. Amen. Haleluya. E, zvakanaka. Morangarira zvekare kuti vhuseri rokuporesa ratiri kupiwa namufudzi Chris tinaro kubva musi wa26 womwedzi uno waChikunguru 26 27 kusvika 28. Mogadzirira, mokokana vanorwara, muvakoke, muvaudze, muvaunze, vapinde vhuseri iroro vagopora. Hareruya. Ngatisangane zvekare musvondo noya tichidzidza shoko raMwari, chinamata pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Amen. Pane zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare pane zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Rudo rwenyu haruperi, munondigonera nguva dzose. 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 Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Shantariribosa. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Hakuna anosara.